Elisha wakarwara. Muprofita unonzi Elisha warwara zvikanzi mambo weIsraeri akasimuka kubva kumba kwake, kubva kupalasi ukaenda kumba kwemuprofita, ukasvika ukapinda mave makarara muprofita, zvikanzi ukachema zvikuru ukati, my father, the horses of Israel and its chariots. Hallelujah. Mambo ndiye aenda kunoona munhu ari kurwara, but asvika ikango zvikanzi mambo ndo vakabva watanga waita sei, vakabva watanga kuchema. Hallelujah. Mambo hasiri ari kurwara, but paasvika kuri kurwara muprofita ndobva atanga kuchema. Chinochemedza mambo chii? Asvika kune muprofita ari kurwara. Hallelujah. Obva ati the chariots of Israel and its horsemen, nekuti machariots ingoro dzaiendeswa kuhondo, its horsemen vanhu vanenge vakavarwi vacho. But paachema achidaro ari kuti because kwanguva yaIsraeri kana vachida kuenda kuhondo vaifanira kutanga vakonsulta muprofita. Akati endai munokunda, vaisimuka vakaenda. Akati musaende munokundwa, vaisaenda. Saka muprofita zvaarwara atozviziva kuti mabhiza chaiwo nengoro chaidzo ndo zvarwara, kukunda zvatiri kuona zviri kunze uku. Hallelujah. Now Elisha muprofita akamborovawo gungwa rwizi rukapatsanuka akapinda pakaoma. Ani anointing here muprofita ari kurwara? Anayo but achirwara. Zvoreva kuti vanhu vaMwari dzimweni dzenguva vanogona kusangana neproblem ivo vari vanhu vaMwari, hazvivabvise paorder yekuva vanhu vaMwari. Unogona kusangana nemunhu waMwari ane corona, ane anointing here? Anayo. Corona anayo, anointing anayo. Elisha anoti namanenda unogeza muna rwizi Jordan kuti maperembudzi apere. Elisha akaenda maperembudzi akapera. But Elisha apatanzwa kuti akanga achirwara ende chaimurwarisa maperembudzi. Anointing anayo iye akakumbira kuna area akuenda. Ndipe iwe anointing yakapetwa kaviri kubva kwamunhu. Ndokubva awana bhachi ndokubva apiwa anointing yacho anayo iripo. Anointing chii? Anointing is spiritual empowerment. Kusimbiswa pamweya kuti ugone kuita zvaunofanira kuita panyama. Anayo but airwara. Saka ukaona munhu waMwari achifesa challenge, usati asisina Mwari kana kuti asiwa naMwari. Hallelujah. Kuna vanhu vakawanda vanotuka vanhu vaMwari nekuti vanofesa problem. Adi kuratidza kuti ane Mwari, Mwari wacho adi kumubatsira ipapo, Mwari wacho adi. Elisha akarwara nemaperembudzi, iye ana Mwari. Afa Elisha amuguva, mumwe munhu akakandwa imomo afa ndobva amuka. Iye wacho mabhonzo ake Elisha atofa ndobva amutsa mumwe munhu akafa. So zvoreva kuti even ari kumakuva anointing yekumutsa chakafa anayo, iye atofawo. Iye dai anga ari munhu waMwari, mwana wake aisafa, dai anga ari munhu waMwari, ningi waanogara naye aisafa, anofa. Vanhu vaMwari vanhu pane pavanogumira nepavanotangira, vanosangana nemaproblem. Tazara nevanhu vakafanana neMwari kuZimbabwe, anongotuka vanhu vese vaMwari, munhu wese waMwari asangana neproblem naye. Elisha akudzoka kubva unoperekedza Eria aenda. Aifamba akatakura mukwende unonzwa kuti akauraya mombe achiperekedza Eria. Apa pake pakashuka pakaita mhanza. Akudzoka akatukwa nyamanza akatukwa. Mapera akabva nowe akadya vanhu. Saka maproblems evanhu vaMwari haasekwe, unodyiwa nemapera. Hallelujah. Igeza ituere. Pana nirishona here agovere. Amen. Musoro weshoko unoti kutevera Jesu. Zvino vakati vachifamba munzira, mumwe munhu akati kwaari, ndichakuteverai pose pamunoenda. Jesu akati kwaari, mungubwe dzine mwena neshiri dzokudenga dzina matendere, asi mwanakomana womunhu haana pokutsamidza, haangatsamidza musoro wake. Akati kuno mumwe, nditevere. Iye akati kuno mumwe. Amen. Hallelujah. Amen. Zvino vakati vachifamba munzira, mumwe munhu akati kwaari, ndichakuteverai pose pamunoenda. Jesu akati kwaari, mungubwe dzine mwena neshiri dzekudenga dzina matendere, asi mwanakomana womunhu haana paangatsamidza musoro wake. Akati kuno mumwe, nditevere. Iye akati, nditenderei henyu ndimbonoviga baba vangu. Asi iye akati kwaari, rega vakafa ngavavige vakafa vavo, asiwe enda unoparidza ushe hwaMwari. Mumwezve akati, ndichakuteverai Ishe, asi munditenderei henyu ndimbonooneka navari mumba mangu. Asi Jesu akati kwaari, hakuna munhu ungati kana aisa ruoko rwake pabadza
akacheukira shure ungafanirwa neushe hwamwari. Haleluya. Ita simba rekumuka naro. Simba rekumuka naro. Pana munhu ari kuita zvine power. The resurrection power. Resurrection power. Resurrection power. Resurrection power. Chinonzi resurrection kutoti chinhu chakafa chomuka kubva kuvakafa. Haleluya. Now kuti ndigotanga zvigobatsira ndonyaya ndikuparidza nezvayo nhasi resurrection power. Kundigotanga zvigobatsira. Kuna Genesis Mwari anonzi akasika munhu. Asika munhu Bible rinotaura kuti munhu yakanga asati amunhu. Bozi rinobudisa pachena rinoti and God breathed a breath of life and he became a living being. Akamufemera mweya weupenyu akava chisikwa chipenyu. Zvoreva kuti Mwari asati afemera chisikwa ichi mweya wekufema munhu yanga akafa. Because anozova chisikwa chipenyu panofemerwa mweya weupenyu. Mwari achitanga kusika munhu akatanga nemunhu anga akafa. Ndobva amufemera mweya weupenyu ndobva ava mupenyu. Hapana munhu abata. So zvoreva kuti Mwari vane capacity yekumutsa zvakafa uye kupa upenyu kune vanhu vakafa. Haleluya. Minobata mane munhu ari kubata. Hatisi kudhila natsika mutanda, tikudhila naJehovha anogona kuti zvafa zvadhakwa anogona kuzvidzora zvikava zvipenyu. Haleluya. Now Bible rabuda pachena. Jesu uchifamba waibva kuSamaria. Achifamba chinoratidza kuti Jesu aisangofamba sezvatinoita. Aifamba achishumira vanhu vachimutevera. Why ndichiti vaifamba achishumira? Paakasvika kuSamaria mukaverenga pamusoro pacho anorambidzwa kupinda mukati. Vadzidzi voti todedza here moto upise vanhu. Zvikanzi Jesu akabva atenda akati ngatidzokerei. Vachidzoka kubva kuSamaria vachifamba. Achifamba achiparidza vanhu vakawanda vachimutevera. Ndo pakanzi nemuchinda weanzwa mharidzo. Ndobva anyevenutsa mwoyo wake akati Ishe ndichakuteerai kwese kwamunoenda. Haleluya. Amen. Chakonzera muchinda wekuti ati Ishe ndinokuteerai kwese kwamunoenda. Inawe kuti paparidzwa vhangeri rabata mwoyo wake. Ndokubva anzwa kuti munhu yari wethi kuteera ndichisiya zvinhu zvese. Ndokubva Jesu achipindura aona kuti muchinda uyu pane asina kubata. Ndokubva Jesu atichi akati hungubwe makava ane mwena yekurara neshiri dzedenga dzina matendere ekurara, but mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro. Haleluya. Haleluya. Ndo paakati kune mumwe nditeere. Ndokubva shasha yatochinja mafungiro. Ndobva yati nditenderei ndinoviga baba. Haleluya. Iri kutoramba kuteera Jesu kati kuna baba vafa vandoda kunoviga. Yeti paari kuti kuna baba vafa achiramba kuteera. Haasi kungoramba, but tiri kumuita kuti arambe. Jesu ati mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro. Ndobva shasha yati kana asina imba yekugara ndikamuteera ndicharara mubhiriji. Haleluya. Ndobva yati regedzai ndimbonoviga baba ichida kuwana excuse. Yeti Jesu paari kutaura nezvemusoro haasi kutaura nepekurara. Ari kutaura pamusoro pe-knowledge nekuti musoro unorepresenta knowledge. Ndosaka ati makava ane mwena. Chaidzi makava naJesu vaFarisi. VaFarisi vanayo dzidziso yavo yakatsaukana uye vanayo vane muvanhu vekuidzidzisa. So ine kwainogamuchirwa iyo yakatsaukana. Noti vaFarisi vaisatenda kuti kune kumuka kwevakafa. VaFarisi vaitenda kuti munhu anofanira kuchengetedza sabata. VaFarisi vaisatenda kuti musi wesabata munhu anofanira kuporeshwa. Dzidziso vanayo but yakatsaukana, haisi iyo yechokwadi. Ndobva ati neshiri dzedenga dzinawo matendere. Ari kuti kunaro doctrine remaSadusi vasingatende kuti kune ngirozi uye vasingatende kuti mune mweya mutsvene. Vanayo dzidziso yaMozisi but havatende zvamweya. Vasati vadziona chechi yeda haisi mweya. Iriko dzidziso yekuti vanotenda kuti yava haisi mweya, which means yakaponja kana isina mweya. Haleluya. Now Jesu ari kuti maSadusi anayo dzidziso, but ini mwanakomana wemunhu ndinayo futi dzidziso yandinoda kuti ndigokupakurirai yechokwadi. Haleluya. Amen. Dziriko chechi nhasi nedzidziso nhasi dziriko dzekuti vanokutaura kuti sabata uende kudenga. Haleluya. Vanokudza kuti kana musina gemenzi amuende kudenga. Idzidziso dzakatsaukana. Haleluya. Iyo sabata yacho regedza ndigobatsira titange tabatsira pasabata. Sabata yacho inonzi seventh day. Haisiriyo 7th, haisiriyo sabata. Izuva harisiriyo sabata. Regedza ndizvitsanangure zvakanaka. Independence kuZimbabwe 18 April Independence Day. Ukasaenda kuNational Sports Stadium kuchipembererwa independence, hauna independence here.
izuva rinokomemoreta kupinda muindependence. Ndikasaenda kuindependence day ndingori independent. Saka ndikaenda ndikabata 7th day ndabata zuva handakubata muridzi weSabata. Hapana handinzwa. Ndosaka uchiona dziriko chechi mazuva ano dzinokutaurira zvinhu zvokuti dzinokurasisa. Haleluya. Hadzina vhangeri rechokwadi. Jesu anobvunzwa mauya here kuzoparadza mutemo. Haleluya. Jesu akabvunzwa mauya here kuzobvisa mutemo. Akati handina kuuya kuzobvisa but kuzozadzisa. VaFarisi vari kumubvunza. Why? Because vhangeri ravo nderemutemo. Ukariteedza rinokuuraya. Ndobva vatsvaga kuti vaonere Jesu Mozha. Mauya here kuzobvisa mutemo. Zvikanzi handina kuuya kuzobvisa but kuzozadzisa. Chinonzi kuzadzisa mutemo kuita sei? Haleluya. Kuzadzisa mutemo kuita sei? Ukasvika kumusha munhu ane 3310 foni chidhina chiya, iwe waenda ne810 ane 3310 unosenda message chete nekureceiva message nekufonerwa nekufona achiende painternet chiya. Ukasvika ne810 wobva wati ndakukupa 810 iyi inoenda painternet, unogona kutora mapicha, unogona kutora mavideo, unogona kuenda paFacebook, unogona kuona mavideo pafoni. 3310 anogona kutanga kuseka kuti hazviite, foni ndeyekufonesa chete, hakuna foni inotora mavideo, foni ndeyekureceiva message chete. Ototi uri kubhaizwa. Uyu paanotora 810 uchaona akubvisa sim card muna 3310 akupinzira muna 810. Akanga apinzira muna 810 va3310 vanogona kubvunza kuti ko ini makundibvisa here? Wonzwa kuti hatisi kukubvisai, tikukuzadzisai. Wozoona 3310 aiswa mudrowa hachashandi, unobviswa uchizadziswa. Zvanga zvisingagonekwe na3310 zvauya kuzozadziswa nava810. Saka va810 vazadzisa zvanga zvisingagonekwa na3310. Saka Jesu kana achiuya kuzozadzisa mutemo ari kuzadzisa achibvisa achiunza something chiri superior than mutemo. Mino kana ndabanda vatwa baba. Alright, ndinyatsotsanangura zvisiyere. Kagondo kaya kaTV kagondo. Kai. Kaiti munhu kana achibuda ipapa kana akapfeka red inongobuda iri black. Kana wakapfeka white inobuda iri white. Kana akapfeka blue inobuda iri white. Kagondo. Ukaenda unotenga plasma full color ukauya nayo, kagondo kanogona kubvunza kuti makundibvisa here pastand yeTV. Unonzwa vaplasma kuti hatisi kukubvisai, tauya kuzozadzisa zvamamusingagone, kuti kana munhu akapfeka green anobuda ane green. Vakagondo vanogona kutanga kutoshaina kuti hatisi kubviswa. Vanozoona vangotsvetwa pamusoro pechirugwi, vaplasma vapo. Ko zvamakati hamundibvise, tinokuzadzisai tichikubvisai. Saka kunonzi kuzadzisa mutemo kubvisa, tichiunza something chiri better than mutemo. Saka Jesu paari kuti mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro, ari kuti ndiri kuunza something chiri superior than mutemo waMozisi. Pana munhu abata. Ndosaka tiona kuti kuchechi kwemwazva nhasi kana vaida kunamata vanotanga kumbowerengesa mutemo. Chine something chiri great than mutemo. Ndosaka tiona pane zvimwe chechi dzekuti kana une pfungwa dziri upinza chaija zvauende nyangwe chikaita sei. Chine something chinonzi Jesu chakauya chiri great than mutemo. Kana ukandidzosera kumutemo uda kuti ndione black and white color iripo, ndo yekuimbwa nemuchinda wewe yekuimba kanjiva kai, yekuti unotsireiko kana tii yacho isina shuga. Woto tii chipisa ichiti 2 apa haina shuga, woda uchichururuka dikita shuga irimo mudrowa. Haleluya. Hakuna zvakadaro, kana shuga iripo tinonwa shuga. Saka Jesu ari kuti ndauya inini vashuga, imi misiyai tiine masaba chete, mutore inini shuga ndine vhangeri rechokwadi rinoendesa kuna Baba uye rinosunungura. Ndo muchido uyu paakati nditenderei inini nditange nagonoviga Baba vangu. Haleluya. Ndokubva Jesu ati chii? Akati regedzai vakafa vavigane. No. Kana Jesu akati regedzai vakafa vavigane, statement iroro rakatodara remake sense. Kuti vanhu vakafa vavige vakafa, munhu akanzi afa hachagonosimudza ruoko kana gumbo, hachagonotaura, hachagonoita sei, kana kuchera guva agoni. Saka sei Jesu imi muchiti regedzai vakafa vavigane? Statement iroro harimake sense. So why rakanyorwa? Kana kuti sei Jesu achitaura zvinhu zvisingamake sense? Zvonyorwa mubhaibheri izvo zvisina sense, zvisingamake sense.
zvoreva kuti zvine senzi pakusanzwisisa kwedu. Haleluya. Now Jesu ari kuti regedzai vakafa vavigane, nekuti muchinda yana baba vafa variko kumba. Ndobva anzwa vhangeri, ndobva anzi nditeerei naJesu uye anonzi ndiye upenyu nakumuka. Ndobva muchinda we ati regedzai ndimbonoviga baba, iye akatarisana neupenyu nakumuka. Apana ndibata. Jesu ndiye upenyu, ndiye kumuka. Muchinda ana baba vake vafa, Jesu ane ability ni capacity rekumutsa baba vakafa. But muchinda ari kuti nyangwe muripo Jesu vangu baba ndirofushira. Imi Jesu ndimunogona kumutsa vakafa, but muchinda ari kuti nyangwe ndikapiwa opportunity yekuti ndigoma baba vamuke, ndinofutsira mukana uripo wekumutsa. Saka Jesu oti imimi ndimi akatomirirwa kurufu nekuti makafa, nekuti hamuzive, nekuti kusaziva kufa. Parabata. Bible rinoti chi nemuprofita Hosea. Muprofita Hosea anoti vanhu vangu vanoparara nekuti vanoshaya zivo. Chiri kuparadza vanhu kushaya zivo. Muchinda wedai anga aziva kuti Jesu ndiani, aisati ndakuenda unoviga baba vangu vakafa. Aiti taurai izwi baba vamuke vakafa, ini ndigone kukuteerai. No, chiri kumutadza kuteera Jesu apa ndi baba vafa. Saka ari kuti nditenderei ndinoviga, yeti Jesu ane capacity yekumutsa baba vakafa. But we are not regedzai nditange ndafushira zvakafa zvangu ndigoteera imi mune upenyu. Hallelujah. Now problem yaitika pane muchinda wende iyi, haana kuziva kuti Jesu ndiani, ndosaka ari kuti vangu baba regedzai ndifushire. Now muchechi maitika problem iyoyo futi yekuti Jesu tinoziva ndi Jesu akafa akamuka, but zvedu zvikafa tinozvifushira tina Jesu akafa akamuka ane capacity rekumutsa zvakafa. Amina, hapana munhu arikubata. Jesu akafa ndokubva amuka akati inini ndini upenyu, maari ndo mune upenyu. Baba vake pavakasika munhu anga asati amupenyu, ndokubva vamufemera mweya weupenyu, ndokubva atanga kurarama. It means Mwari vane capacity rekumutsa zvinenge zvafa, vane ability yekumutsa zvafa. Ndozviya zvekuti nyangwe tikafira pai, Mwari vedu anayo capacity neability yekumutsa zvinenge zvafa. Saka chatinoda chii? Tinoda Jesu wacho anogona kumutsa zvafa kuti zvedu zvakafa zvigomuka. Pauro anonzi one day akasvika pachechi yavaKorosi, ndokubva vanga vari ku3rd floor kuupper room. Zvikanzi Pauro akaparidza kusvika dzakumatei, ndobva mukomana anga akagara pawindow, ndokubva adonha, ndokubva afa. Vanhu ndokubva vamhanya vachiti regedzai tinoona, ndokubva vasvika zvikanzi atyoka musana akabva afa. Zvikanzi Pauro akati sudurukai paari, ndokubva Pauro amumbundira. Zvikanzi mukomana uyu akamuka kubva kuvakafa. Haleluya. Now Mwari wedu kana achimutsa vanhu vakafa, chaanotanga kuita ndechiti, even Jesu paanosvika kwaRazaro, chambomuuraya chii number 1 ndo chaanotanga kuita. Saka Mwari wedu anotanga adhila neproblem yamboendesa chinhu kumakuva asati achimutsa kubva kuvakafa. Saka chinotanga kuitika chinhu chisachamuka, healing inotanga kuitika yeThe body, kuitira kuti kana akanga azomutswa kubva kuvakafa chakambokuuraya chisakuuraye futi. Saka mukomana akanga adonha chakatanga kuitika ndechekuti spinal cord yakatanga yareplacedwa patsva, ndobva yaporeswa, ndobva azomuka. Zvoreva kuti tine zvimwe zvinhu zvakafa muupenyu hwedu. Vamwe vanhu vane mamarriage akafa, vamwe vanhu vane mabusiness akafa nekuda kwekorona, vamwe vanhu vane dzimwe hama dzakafa, vamwe vanhu vane imwe midziyo yakafa, vamwe vanhu vane maideas akafa, vamwe vanhu vane vana vane brain dzakafa. Vaive kuti nyangwe wakaenda kuchikoro kana akauya neripoti unonzwa hasha nekudumbirwa nemari yaunenge kuchibhadhara. Pfungwa dzakafa kudhara. Kumubvunza kuti capital city yeZimbabwe chii ari muZimbabwe, anokutaura kuti China. Ndovaya vanoti pfungwa dzakafa kudhara. But tinaye Jesu wedu anoti zvakafa kudaro, anoti uyai nazvo kuno, musavige zvakafa, but uyai nazvo kuno nekuti ini ndini kumuka neupenyu. But ndisati ndadhila nekumutsa, ndombotanga ndaunza solution kuproblem yakazvikonzera kuti zvive. Kana riri business rakanga riripo, chii chakambotanga kuti rife ndisati ndarimutsa? Because tikamutsa business rakambofa, chakamboriuraya chinodzoka futi chikariuraya. Saka tinotanga tadhila neproblem yakambochiuraya. Ndosaka Jesu panapa ari kuuya obva ati makava ane mwena, hungu dzine mwena,
neshiri dzine matendere. VaFarisi vanaro doctrine ravo, but chandakauyira kuti ndigokupai knowledge izere kuti muve nefull detail yezvakaita kudenga nekingdom yaMwari, kuitira kuti kana chikanga zvinhu zvinouraya zvakuda kukuurayai hazvikwanise kupenetrata because mune information. Hallelujah. Amen. Chakonzera muchinda uyu kuti ati iye nditenderei ndinoviga Baba ndechekuti aona Jesu saJesu chete muparidzi anofamba, but haana kukwanisa kuona ability necapacity nepower rekumuka. Hallelujah. Ndosaka Jesu paanonzi amuka vanhu vachiti abiwa navadzidzi vake. Why paaifamba vanhu vaisaona capacity neability yekuzomuka kubva vakafa. Hallelujah. Ndosaka nhasi izvezvi minana ukaitika, emiracle ikaitika, vanhu vanotarisa mamwe mativi nemanegative effect instead yekuti vatarisa kuti Mwari vaita munana, vatanga kuti ndezvefeki. Why havagone kuona ability necapacity yaMwari. Hallelujah. Ndosaka vanhu vane zvinhu zvakawanda zvakafa nezvinhu zvisiri kufamba. Why? Zvakaurayiwa naSatani because why? Havana information yezvinhu zvaMwari, saka kuti zvimuke kana zvakafa zvive zvakamuka. Why? Havana information, vane little information about zvinhu zvaMwari. Kana vakanga vapiwa mukana wekuti vasarudze upenyu, vanosarudza rufu. Why? Because ndozvavanoziva. Hallelujah. Muchinda uyu aiziziva kuti munhu akafa tinoviga. Hallelujah. But anga asina kuziva rimwe dimension repower risina kuparidzwa navaSadducee, risina kuparidzwa navaFarisi, rekuti kana munhu akanga afa anomuka kubva kuvakafa. Hallelujah. VaFarisi vaiti hatiende kumunda musi weSatani. VaFarisi vaiti hakuna mweya mutsvene. VaFarisi vaiti kana munhu akabatwa achiita upombwe ngaatakwe namabwe afe. VaSadducee voti hakuna ngirozi. VaSadducee voti kana munhu akanga abatwa achiba ngaabudwe naye kunze kweguta atekwe nemabwe afe. Havana rimwe vhangeri riri pamusoro peraJesu rekuti anoti enda usazotadzazve. Havana rimwe vhangeri rekuti kana zvikanga ndasvika inini saJesu zvinhu zvakafa zvinomuka. Hallelujah. Amen. Chechi inofanira kufamba mudimension nemaunderstanding yekuti kana zvinhu zvikafa tinonamata kuti zvimuke. Hallelujah. Amen. Izvezvi sangana navanhu unozochinza business rakadhakwa zvinhu zvakafa, vanotenda kuti zvakafa, unza atomboziva kuti zvichamuka here ipapa, business ratodhakwa. Havatende kuti mune capacity neability muna Jesu wekumutsa zvakafa. Hallelujah. Amen. Enda kumamwe machechi anozviziva kuti kune inonzi resurrection power. Zvakadhakwa zvakafa, unoona uri mugomo wachinamata kuti zvinoita nezita raJesu ndareceiva business rangu rakufamba. Why? Vane faith yekuti kune kumuka. But machechi iri kufamba mudimension yekuti zvikafa zvafa. Ndosaka muchiona kuti vanhu vada kutanga izvi zvafa, vada kutanga izvi zvafa, vada kutanga izvi zvafa. Why? Zviri kuurayiwa but kuti vazive kuti tine capacity yekuti zvakafa zvigomuka havana. Hallelujah. Amen. So chechi inofanira kuziva kuti kune rinonzi resurrection power. Riya rakambojesa avigwa muguva, zvikanzi afa vadzidzi vakawanda vachitya nekuti Ishe wafa. Zvikanzi pavakaenda vakaona amachira chese iye amuka. Chechi inofanira kufamba mudimension yeyo kuti zvikafa tine kutenda kuti sezvakambomuka zvinomuka. Chechi inofanira kufamba mudimension yekuti kana mafinances echechi akafa tikanamata anomuka. Chechi inofanira kunge ine vanhu vekuti tikangonzi mainingi vakurwara masales ebhodhi yavo afa tinonamata akamuka. Chinokonzeresa kuti vanhu vagonzi munhu ari kurwara vagotanga kutya unoziva kuti havatende kuti kana ndikandanamatira munhu anomuka, ende kana akanga anzi ari kurwara anopora. Why? Because vanoto pavari vachitongonzwa kuti munhu ari kurwara, chavanotanga kutongoona chete ndechekuti anorwara. Havagone kuona kuseri kwekurwara kuti anogona kupora. Hallelujah. Muchinda uyu paakanzwa kunzi baba vake vafa, akabva atongoona rufu neguva. Haana kugona kuona baba vachifamba futi. Hallelujah. Amen. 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 Unoona mumwe muchinda anotaura kuti mwana wake mukomana haana kurwara, anoita sei? Akangodzoka panze kubva notamba, vanhu vatogeza zvakanaka, ndobva angoti mudumbu mwana atopinda mbedzi arara pamubhedha.
pasina nguva mai vakutochema mwana ashara. Zvikanzi ndakaita 2 hours ndichimunamatira kuti mwana amuke, kuti mwana muka. Uri kuona kutenda kwacho? Haazoti achamuka here kana kuti amuke, but anonzwisisa kuti kune simba rekumuka kuvakafa. Ndobva amubata, ndobva ati mwana muka. Hallelujah. Faith inofanira kusvitsa chechi padimension iroro rekuti zvinhu zvikafa kuupenyu hwedu tinonamata kuti zvinomuka nekuti mune simba muna Jesu rekuti akafa anomuka. Hallelujah. Amen. Now, chinokonzeresa kuti maKristu akawanda agare mukutya izvo zvatiri kuita izvo zvekunzi vaccine rauya, vamwe vachiti musabaiwe, vamwe vachiti baiwai, vamwe vachiti ne666, vamwe vachiti harina, vamwe vachiti tiri kuchauraya vanhu, vamwe vachiti asezei. Ndakambozvitaura ndikati chinototangira chaiche kuti vanhu vatye, vanotya kutopinda mupolitics maKristu izvezvo. Kutonzi pindaiwo mupolitics muite meya, unzi ini politics hadzisi dzangu, politics hadzisi dzangu. Vanotya kurohwa, yeti nyange usingaite politics dzacho unongorohwa futi. Now, pindaiwo mupolitics, because enezo vanhu vari mupolitics, mawanza munangagwa musinononi achiti tasvika nguva yekuti haukwanise kukwira zupko kana usina kubayiwa. Dai tanga tine maKristu mupolitics aiti zvinobvumirwa kukwira kana usina kubayiwa, zvino unoita nekuda kwako kana nekusada. But hatina maKristu mupolitics, saka zvinhu zvese zvinoinfluencwa nevanhu vane dirty mind. Because maKristu ari kuchechi akaparidzirwa kuenda kudenga chechi. Kuti zvinhu zvikadhakwa tine capacity rekuzvimutsa, tinoita nharo kuti zvinomuka. Havazive izvozvo. Yavo chete ndeyekuti ukapiwa dama iri rohwa iri worohwa iri rimwe iri woti tichanosangana ikoko pakutongwa. Kana ukambosvika panodzingwa madhimoni, dhimoni rokutarisa so rovhura ziso dai roti handiende, ukataura kuti majera ti handiende, haritoendewo. Neunotovhurawo ziso kudai kuita nharo kuti utonoone rangu rakavhura kudai unoenda chete, nhasi unotopaenda otoona kuti uyu anorevesa. Zvikadhakwa muupenyu hwedu kuti zvafa, Satani abata pese business radhakwa, ndopinda mupreya ndovhura ziso kudai kuti rinomuka chete, iye achiti rimuke ini chiti rinomuka chete, iye achiti rimuke ini chiti rinomuka chete, kusvika zvaita. Hallelujah. Amen. Izvo so vanhu vane mastress akawanda. Ndanga ndine maplans ekudai, ndanga ndakazofunga kudai so corona yabva yauraya maplans ese, zvinhu zvakatakiswa necorona, vanhu vese vari kungozhamba. Hapana munhu anoti mucorona imomo ndiri kutonamata zvangu zvinotoita, zvinomuka, maplans angu andanawo anomuka. Capacity neauthority neability iri muna Jesu yekuti paakafa akamuka, ndobva ati simba rose panyika nekudenga rapiwa kwamuri, endai naizvozvo. Asi nevanhu vekuti munzira mukasangana navo vanofamba kunga wakasungwa, vanonzwisa dzimwe tsitsi dzekuti unoti iwe anonzwisa here simba riri maari kuti zvinhu zvikafa ane capacity rekuti dzoka kuupenyu, zvikadzoka kuupenyu. Hallelujah. Amen. Zvonzi nemuchinda iye ndakabata mwana ndikati 2 hours ndikanamata ndikati muka. Hazviite kuti ndigobuda panze apa ndiri mushumiri, vana vepambi vachitamba panze apa, vana vezvidhakwa vachitamba panze, wangongonzi ati mudumbu akafa. Zvanzi after 2 hours mwana atonhora kuti zii, vamwe vechikuru vatomboya kuti wakutadzisa mwana kuenda, mweya womwana wakutadza kuenda. Hazi vakanzwa mwana wokosora, akamuka. Mune simba muna Jesu watinotenda rekuti zvikafa zvinomuka. Amen. Izvo so titori nevamwe vanhu vatakaviga vataifanira kuti takamutsa. Yes. Izvo so titori nevamwe vanhu vari kurwara nemasales ari kunzi akuda kubatsirwa nemapiritsi. Watinofanira kungobata musoro, zvonzi vakuru vecheche endai mugobata musoro vanorwara vagopora. Watinofanira kungobata chete kuti hatimode kutiita munamato yakawanda kuti Mwari tinonamata iwe chirwere kungoti nekuda kwezita raJesu waporeswa. Iwe body wewe, iwe nyama iwe, responda kumashoko andiri kutaura. But faith iwe vanhu havana. Bozi vanotya kuti bai ndikazodaro zvikasaita zvagara anga achingorwara munhu, hausi wamukonzesa kuti iwe namatira chete zvaita nezita raJesu, muka kubva kuvakafa iwe business. Tikambodedzwa vamwe amai ndachiri mukomana tadeedzwa nebherera uso, zvikanzi musvike kuno nanemwe shamwari yangu ize naapostol ari kuZimbabwe. Tasvika kuya zvikanzi kuona bherera ari hembe dzakanaka kutokunda rimwe ratinoona pano, zvikanzi kubvira ndaenda mwedzi wese harisati ratengwa bherera. Saka ndakudedzaiwo kuti munamatire bherera. Ndo machembere kumethodist ekuti waiti ukati ndiri kunamatira vane imwe tsvina vese nevasina mbereko nevasina kuroorwa, ndiri kunamatira nhasi kuti zvigoita, vaisima kuti hazvimo mustanding orders yechechi.
musi wachiyo bhero rakaramba kutengwa mwedzi wese vakadedza isusu kuti wavanomborambidza kunamatira vanhu kuti namatire kuti bhero rangu ritengwe. Bhero ranga rine hembe dzakanaka, tikatiwe bhero tengwa nekuda kwezita raJesu, tengeka. Ndakazoona wauya nesmairi wakupa testimony zvikati ndakadedza vana mukoma Hoffman kumba kwangu kubhero rakamhanya sei, ndakaita kunge ndini ndatanga kusvika ipapo nebhero iroro rikatengwa. Mune simba muna Jesu rekuti zvinhu zvikafa tinozvidzosa kubva kwakafa zvinova zvitirarama. Mumsi ndaimbotaurira mumwe munhu ndikati unoziva kuti inini dai ndakanga ndakatendeuka pakazofa baba wangu ndaimbofanira kuvanamatira varimo mubhokisi kuti vamuke kana zvazoramba vozoendeswa but ndambonamata kuti vamuke. Haleluya. Ndo zvinofanira kuita makristu, mune simba matiri ratakapiwa rekuti zvikafa tinozvidzosa kubva kwakafa. Unogona kuviga munhu andoni nebhodhi iri kupisa zo tozoti bhodhi iri kupisa iyi but ichifuchira. Why? Pashaikwa makristu anomira kuti takuzvidzora kubva kuvakafa zvive zvichirarama. Basa chete tazara nemafarisika. Mafarisi chavo chavaita chataurwa naJesu chaari kuti makava, unoziva chinonzi gava. Gava rakangwara, gava rikamhanyiswa neshumba rikanga chimhanya mhepo ichienda uko rinosvika pacertain point panoparadzana nzira rozunza kudai mhepo yotora sineu yegava ichienda kadai iroro dai shumba ikasvika painotera sineu yegava kudai haribatike zvekumhanya. So ndo zviri kunzi naJesu makava ane mwena. It means makava vafarisi vakasvika vakasvika pamarket place vanopfeka nguo refu votanga kunamata paya pavanopinda muchechi kuti uyo mutadzi uyo hapana chaanoziva indinozokupai chegumi changu. Ivo ukazvinzwa zvidaro so vachizviita vanhu vari koli neunofungidzwa ndo vhangeri variko kamafarisi yako kuZimbabwe. Munhu wese waMwari kutuka chete, vamagaya havasi munhu waMwari, vanhu inga havasi munhu waMwari, ivo chete ndo munhu waMwari chete. Hallelujah. Now, usafanana navafarisi but operate mudimension raKristu rekuti zvikafa hazvife ndiripo. Zvikanga zvakuda kufa ndiripo ndinozvimutsa vakafa. Ndakambotaura testimony pano ndikati inini kumba kwedu pandinozvarwa kwaHoffman kwaTongani vanhu vaiti 2 years hadzipere pane padonha mumwe padonha tete padonha ani. Pandakatendeuka ndikaenda kugara kumba ndakatanga kunamata kuti hakufiwe futi kana chigara pangu. Ndikapagara 7 years pakashayikwa nhamo. It means tine capacity yekumisa zvaimbouraya zvisauraye futi. Siya kutya because the moment yauchatanga kungotya chete Satani anova nesimba pamusoro poupenyu hwako. Udza Satani kuti mune simba mandiri yekuti ukazvidhakisa ndinozvidzora kuti zvive so. Mwari ngaabatsire vanhu. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Regedzai ndinamata. Baba vangu muzita raJesu, tinokutendai imi Kristu kufa nakumuka. Muriko muri mupenyu. Tiri kunamatawo sezvo munorarama. Zvose zvakafa zveupenyu hwedu ngazvirarama. Baba vanorwara vekudzi mhuri dzedu. Macells netsinga dzafa. Tinonyengetera Mwari brought them to life. Tinonamatawo Baba wakatendeka mabusiness atanga chipesuwa akavharwa akafa. Tiri kunyengeterawo Mwari akatendeka mamutsei. Baba wakatendeka mabasa anga avharika afa. Tinonyengetera Baba the resurrection power. Ngazvimutswe kubva kwakafa. Tinonamatawo Baba wakatendeka misoro yavana vedu yabatwa newakaipa kuti isafunge zvakanaka. Vamwe Mwari vaparara nezvinodhaka. Patinonyengetera Mwari kurivhaivwa kwepfungwa dzavo nekuti makafa guva rikatadza kukubatai narufu akatadza kuramba akakubatai. Ndozvatinonyengetera Baba wangu kuti sezvo zvisina kugona kukundai ndesu tiri vakundi nokupurisa hazvine simba pamusoro poupenyu hwedu. Mwetsvina yese inoda kuuraya zveupenyu hwedu tinonyengetera moto unopisa kuti ugopisa pachese cheupenyu hwedu chisava chinobatika. Zita renyu Mwari rigokudzwa. Vanhu isu savanhu tigoderedzwa mbiri yose igodzoserwa kwamuri. Mwari ratidzai nyika ino korona zvayatekeshera vanhu vachifa nekorona kuti ikapinda muupenyu hwedu tine simba rekumuka. Tingarara but tinomutswa. Tingarara but tinomutswa. Tikunyengetera painodambura tsinga dzavamwe patinosvika isu Mwari ngaitame nekuda kwezita raJesu. Mazvita Baba takutendai takupai mbiri upenyu hwedu ngauropafadzwe. Patinoshanda tiropafadzei. Makacharopafadza kubata kwamaoko ako. Ndozvatinonyengetera Mwari akatendeka. Tiropafadze nyika ino
igona kuti makatiropafadza. Vakawanda nemwoyo yakasindimara vagouyawo kwamuri vagoti Mwari wavo ane simba akavaropafadza. Tinonyengetera Mwari patinofamba mumugwagwa, tinodeclare let there be safety. Tinonyengetera Mwari hondo dzose dzingasinzwa nevakaipa kuda kuendesa vanhu kumakuva nguva yavo isati yakwana, tinodzirambidza nekuda kwezita neropa raJesu rine simba. Ropa iroro raJesu ngaritichengete. Tinosasa pamwe nemumwe ropa recovenant itsva isingazoperi. Ngaritichengete muchiuya tigosangana nemumakore. But Mwari tichirarama, Mwari akatendeka, tichengetei nekuda kweropa renyu. Varoyi vakasimuka, Baba wana masimba, ropa iroro ngarive hedge that will not be penetrated. Takutendai takupai mbiri. Chechi ino Mwari ndonyengetera, ngaikure munhamba, ngaikure munhamba. Ndonyengeterawo Baba wakatendeka, vakawanda mwoyo yavo ngaikwezvere, vakabuda muno vachiti Mwari hamuna Mwari. Ndiri kunyengetera, let there be revival, let there be resurrection, let the light shine again. Ndanamata Baba wangu akatendeka, vanhu ngavakwezverwe muimba ino mugozara. Mazvita Baba, mazvita Mwari, tinokutendai. Ropafadzai tsoka dziri pano, pavanopinda mumba mavo ngavachiropafadzwa, pavanoshanda ngavachiropafadzwa, varungu vavo vanosenzera, pavanotengesa ngavawanirwe nyasha, ngavafevhewe. Ndonyengetera favor ngaipo, ngavafevhewe. Pavanoonekwa vachifamba ngavafevhewe, pavanoonekwa vachitaura ngavateererwe nekuda kwenyasha. Ndadeclare nekuda kwezita neropa raJesu anorarama. Amen. Mazita